Another spicy leaf. Takagara nguva inokwana kuita 2 weeks chaidzo pasina aguma umwe. Taiva takatoita kunge takakanganwa kuti takamboitana, asi mwoyo ndiyo yaiziva. Ndakabva ndati umwe musi kuna twin sister yangu ndikuenda kuhuni kunotema huni. Bra, toenda tese, handingambosara. Moms, ko iwe unoenda kupi nhai? Unosarawo uchiita mabasa echikadzi. Mama, ini naRoosevelt hatisiyanizve. Moms, dai makasiyirana bheta, iko zvino matwinzi kungoteverana. Ko kana bhudhi vachida kunotsvetsa, unovatadzisa ka? Ndiye anenge achingondibatsira kutsvetsva mama. Moms, newewo ukutodawo kuenda naye? Chiendai uku, handingagodi vanhu vaviri. Ndanga ndichitofunga kuti uchandibatsira kuti hanzvadzi yako isare. Chiendai, ndingakuitai sei? Mukasire kudzoka, because kana matoenda mese kudai menge matouraya basa repamba futi. Hatimbononoke mama. Rosie, tinganonoka tenge tichibatsirana kutemaka. Moms, Rosie, unogona kutema here iwe? Ndodzidziswa ndogona ka mama. Moms, chiendai, makutopedza time apa. Takabva tasimuka zvedu kwava kuenda kuhuni. Nyaya dzairohwa mufunge zvekudaro, sisina bhudhi vachinyeperana. Shamwari, hausi wakungotifambisirawo here iwe? Nemuti wangu wandakaona wakaoma ndiwo wandiri kuda. Bva tichafambazve. Takazosvika pamuti uye ndakabva ndatanga kutema. Rosie akanga ari pachidombo zvake. Kugara kwacho nhaimi kuzondigarira beya. Ndakatanga ndichaita zvekubira kudzamara ndazongobatwa nepfungwa yekuti ndakambopaita apa. Ndakatsveta demo kwakutanga kuenda kuna Rosie. Waneta ka? Kana pane zvandaona. Pai kumashure kwangu here? Maya apa. Ndaitoisa ruoko mukati muya kwakubva avhara makumbo chopazi. Ndakabva ndagara pasaidhi pake taakutanga kutaura. Hausati wapora here? Kana ndapora wozodii? Kuti tichinakirwazve. Handizive ini chinhu chandiri kutoda kunwiwa. Rosie akabva asumuka kwakugara pamakumbo pangu akanditarisa. Akabva abudisa mazamu ake panze kwakutanga kuita seanondinyemudza. Ndakabva ndati ndatsva mukana kwakubva ndatanga kuchitamba nawo neririmi. Ipapo ndakaona abatirira, akatanga kukweshera pabhurugwa pangu. Unonzwa mboro yakuita kunge imbwa yakavharirwa ine uturu. Ndakazomubvisa pendi kwakubva ndati karakata pamusoro. Ndakazoinyudza, ndakanzwa munhu akugomera, ndikati ndikaipinza yese anorwadziwa. Ndakatanga kukohera ndichiperera pahafu. Ndakazotiwo shungu dzabata ndikaiturutira yese. Takanakirana kusvika pakutundirana zvedu. Ndakabva ndabudisa kwakupfekera bhurugwa rangu. Ko ini ndipfekedzewo? Rosie akomana, tarira nguva dzekuenda. Ndingoriga muti uyu ndogura tobva taenda. Asi ndiri kunzwa kuda ini. Rosie, kana akomana? Kana ndiri kunzwa kuda ini. Akasumuka kwakuya kwakubva aibisa. Yaifunga kuti yapedza basa, yakanga yatorara, but payakabatwa nesoft hand yakasimukazve zvekudaro. Ndakanoidzosera mubeche rasisi kwakutanga kukohera zviya zvekunge une spring muchiuno. Ndakaona chiso chehanzvadzi yangu chichichinja so. Ndikati, kouyiwa, iko kundibata. Dai ndaiva ndakabatwa huro ndaifazve. Akanopedza kutunda mwana achizvikandira makumbo uko.
handisina simba ini. Ndakabva ndadzuruka zvangu kwakubva ndangopfeka zvangu kwakutanga kutema huni. Ndakadzirova chopazi kwakubva ndaunganidza. Munhu akangogara kana pende haana kupfeka. Chihandei kumba twini. Wondibereka ndanakirwa zvekupera simba chaiko. Handei apa. Asi toti ndaita nhumbu toita sei. Ini my plan tongoroorana pane chakaipa here, totsvaga mombe yechekaukama. Kutofungirana wena, asi sekuona kwako mamanadhedhi vanozvitora sei. Handizivi hangu, but pachokwadi manakiro awakaita, you don't deserve to be married with someone kunze kwangu. Iwe asi toita musha wedu. As twins we share a lot of things in common. Sharing sex here. Ko totadza nei zvedu. Takatosimbisana zvedu apa zvinhu zvacho zvataisimbisana. Takasvika kumba kwakubva tati taida kutoenda kugadheni. Ndo chinhu chavaida because gadheni raitotipa chimari chekutengawo chishuga. Our parents vaiva vanotambura, but mombe mudanga dzaivemo. Ndiri ini hangu ndaingotengesa kana imwe zvayo ndombowana kamari, but ivo vaigara vachitiudza kuti mombe ibhengi. Muchiri kuenda kuchikoro kudai dzichashanda mombe idzodzo. Takazoenda kurwizi kwakubva tatanga zvedu kudiridza. Tichipedza takabva takatanura hembe tanga kugeza zvedu. Rozi akauya padhuze neni kwakubva abata mboro. Aiva akaitarisa zviya zvekuratidza kuti aicherechedza. Akaramba achinanganidza iyo achitokurura zvayo. Ndakazoona shasha yasimudza gumbo ndiye pfe. Mwana akanga anakirwa nemboro asinganzwisise zvinhu zvacho. Akatanga kuita ndiye. Ndakaona kuti aneta. Itazve ko wakumira wani. Ndakatanga kuchirova zvekudaro. Apa manje takatundirana zvedu kwakubva chirongwa ichi chapfuura.